Hello everyone. Nhasi ndoda kutaura pamusoro paSoja Love neprayer yake yakaita kuna Sir Calaz. Harisi gossip randinoda kutaura. Gossip makarihwa kudhara rakato makarihwa kuma platform akasiyana siyana kuti Soja Love akanamatira Sir Calaz. Saka ndisati ndapinda munyaya yangu ka ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel hapana chokumirira, subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyowani musadii musadarikirwa. Zvandinoda kutaura panapa ka chidzidzo kune umwe munhu, iniwo ndatodzidzawo pazviri. It's a lesson kuna someone. Ndonga mese munoziva kuti Soja Love naSir Calaz vanga vasingawirirani, vakarimirana muganhu, vaimbirana madiss songs vachitukana vachidii. Ende mukatarisa kudhara uku pane imwe show yakamboitika vakatoda kurovana pastage. Saka nhasi uyu apinda dambudziko, Sir Calaz asiyana nemudzimai wake, vadivorce. Sauro akati handingasiyi umwe wangu achidii achipinda munyaya dzakadai, regai ndipowo chi prayer. Hazvinei kuti chii, takarimirana muganhu. Ende chimwe chinhu chandoda kuti mudzidze ka guys, une munhu wawakarimira naye muganhu, une munhu wauri kunetsana naye, wausingatoonani naye, wausingatotaura naye, wamukatorimirana muganhu kuti ha, iwewe chero ukapinda dambudziko, chero ndikakuona uchirumwa neshumba, ndinouya nesauti yekutoisira kuti shumba izipirwe, kana kuti ndikakuona uchitonyura murwizi iwewe mudhamu, ndinotondochera imwe mvura yekutowedzera kuti unyure. Aiwa guys, ngatidzidze kuregererana, ngatidzidze kuregererana guys. Kuregererana kwakanaka because zvimwe zvinhu kuti zvifambe mulife ka, kana kuti zvimwe zvinhu zvisafamba muupenyu hwako ka, chigumbu chauri kusunga mumwoyo kuti munhu uya uya nezvakandiitira zvezvi handitombomuregereri. Ende kuti zvimwe zvinhu zvitifambire ka, kuregerera. Because ndinoda kudzai guys, tinotadza zvingani asi Mwari vanotiregera. Tinokumbira ruregero kuna Mwari, Mwari vanotiregera. Sei tisingachakwanisiwo kuregererawo umwe munhu anenge akatitadzira kana kuti wausingawirirani naye? Ngatiregereranei. Ende mumwe hazvisi kumafriends chete, nemumhuri zviriko zviri kuitika. Umwe munhu hatoonani nehama dzake, mwana wamai vake, nenyaya yezvinhu zvisina basa. Akatobheja kutoti chero ukafa iwe parufu pako handisviki. Umwe hatowirirani namai vake chaivo kubereka. Ngatidzidze kuregererana guys. Ende prayer yaipiwa naSoja Love rubatsiro ruhombe, abatsira zvisingaiti. It's powerful. Kuregererana kwakanaka guys. Tingava takatadzirana zvakadii, but tinongoti hameno kuti une handizi iwe ndounoziva munhu waukarimira naye muganhu. Aiwa, ngatichemei neanochema, tigofara neanofara, because chiri kuitika panyaya iyi kai, Soja Love akatombopindawo mazviri, anoziva kurwadza kwazvo. Ari kunamatira umwe wake kuti hazvinei kuti takanetsana kana takambodii, taimboitirana previous kumashure uku. Guys, ngatidzidze kuregererana and ngatidzidzei sorry. Hanzi naOliver Mutukudzi wanza sorry. Sorry yakanaka guys, zvotibatsira. Kuregererana kwakanaka, kunotibatsira muupenyu hwedu. Ende zvimwe zvinhu kuti zvifambe ka, hunge waregerera umwe munhu, wabvisa chigumbu pamwoyo apa chawakasungirira kune umwe munhu. Umwe akatobheja mai vake chaivo chaivo, akatotaura kutoti handisviki parufu penyu chero mafa. Enda nenyaya yezvinhu zvisina basa. Shuwa ungabva wadaro kumubereki? Asi vamwe dzimwe shamwari idzi dziri kuregererana. Ende chinoitika futi kumafanzi ka, hazvirevi kuti kana ndichifarira umwe munhu muimbi ndisingafariri Sir Calaz, kana apinda dambudziko ndobva ndatadza ndototi hawanya. Wakaura nenyaya yekuti handikufariri pamasongs. Kubasa uku. And apa tiri kudhila naTawanda, hatisi kudhila naSeh Calaz. Izvi zvinhu izvi hazvisi zvekusekana izvi. Mangwana zvinowirawo kwako, kuita kuti haa, Seh Calaz ini handitomboteereri mamusic yake, handezvake izvo, atopinda busy ndezvake, handina kana basa nazvo because handizifanira Seh Calaz. Aiwa guys, ngatidzidze kudii? Kubatsira, kuchema neanochema, because zvaitika kuna Seh Calaz izvi hazvigumiri kwaari. Mangwana zvinouyawo kwauri, hazviziwi. Saka ngatibatsiranei guys, tidzidze kungodii? Kukurudziranawo zvakanaka. Angava abhaisa kana kuti adii, but kutongokamfotana. Soul Jah Love acontribute apa prayer, rubatsiro rukuru, because hazviri kana ndisiri fanira Seh Calaz, handichatomusapotiwo kuti ya, zvinhu zvakadai zvifanirawo kuitikawo muupenyu hwake. Zvemusic kubasa ndochandangouya nacho guys, kuti tingoonesanawo. Kana une munhu wausingawirirani naye akakutadzira, ngatidzidze kuregererana. Kana apinda dambudziko, ngatibatsiranei, kwete kuti ndakamumaka kana kuti akandiitira zvakati zvakaipa, saka ndomusiya akadaro. Kwete guys. Thank you. Ndo zvandangouya nazvo ndichiti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell kuitira patouya nezvinyowani musadarikirwa guys. Thank you.